Third day for democracy. The Rotten Row Magistrate Court has pronounced that it will deliver the bail ruling on 25th of June. Zviri muri Zimbabwe. Vakomana veTPC they've vasati vabatiwa guilty panhau yenyaya yavo, but zvino aiwa vakutospenda almost 10 days aiwa vasati vambopiwa bail. Usarambe namashoko sobuda nyongwa kwaitiwa pano paChange Radio. Unotobva subscribe like on the bell icon. Timina mnanyora vachiti, this means that the political prisoners, including Senator Timba, we have spent 10 days in 5 political cells without being found guilty. This is a clear case of political persecution and an indication that there is no zeal to support democracy in Zimbabwe. Their lawyer said they were wrongly arrested as the crime they are charged with contradicts what they were doing. The charge sheet recorded that they were at a public gathering, yet they were at a private place, Honorable Timba's house. Zviri muri Zimbabwe. Unoona zvinoitika munyika yeZimbabwe. Zvazvo vanhu vanoripota vanoti vanhu vaya papublic place vachironga kuda kuita violence, asi vanhu vaitwa pacelebration zvavo asi vari paprivate house pasangana vanhu vaimbokuviwa kana anoziva vaita kana ndoziva vaita. Muri Zimbabwe mududzai mafundo enyu munokudii pamusoro pechiitiko ichi chevakomana veTPC aiwa nebrutal treatment yavaireceiva. Pine comment section medu, subscribe, like, turn on the bell icon.